Ndimi family kai Conquering. Family Conquering nginonzi saka DJ Ricardo ningiri tsakunzwa kuti zvakafamba sei ichi chakaitika. Tinatsonzwisa ndima igara muri padhuze. Pakaipa. Yeah. Ndoza tongwapo mwari kuitawo semaitirawo watongone pawe satina chatopasa kuendesa njira biti norwadza bati mangwana wakiseza mukuru wazorora Muri kuzvibhilivha here anoti muchiri mushoko zvenyu? In actually this is why I came kuti nditoona ndega kuti aiwa imi naindikudze zvaitika hanzi soja love Dr. confirm kuti ari kwanza afika na5 saka tikumbomirira asina kufa soja love hanzi kuzvasana nawo tsonza aiwa mpenyu chingwendeza achife azviti endeza avafe hanzi ari gosponywanira pakuna amasister iriya nyaradza musikona yakutopeta peta mama uyu matenti kutopeta kwaya apasina namupana ndiri kurota nsikuzati ndikupepuka nguva ikana chapepuka rini watopepuka pokapozika pachapepuka chazokupepuka ndiyo munhu achataka kudza ti ndarota wafa shamwari wapepuka sha ndosaka katiri kutaura kuti anzi ari kuuya uri uchirote ndatomborotawo futi bosi ndararawo saka ukona sauro wafaiti kutonomutora Veba team Mr. DJ Mr. Journalist from Sistren wasawo aripo sauro anombofa na Dr. akatotifonera saka tovhara nhamo isi bozi haafe sauro azviko atenda hangu